Ini ndiri kutaura pano ndine mumwe murwi wehondo. Ndiri kuti pamberi naVaGeza, pamberi nechirongwa chavo, pamberi naComrade Nyoka yemabhunu. Vakomana endererai mberi, hakuna chinokonesa chirongwa ichochi. Toda kuti hurumende yedu isununguke. Chekutanga chandoda kutaura ndechekuti ndoda kupa chiziviso kune vakomana ava vari kunzi vafana vamudhara nevakomana vebhodhagezi. Yambiro yangu ida kuti kwamuri, ukainzwa kurira yakupotsa, hachisi chimuti chamakatrenwa nacho panana kunana 21 Infantry Battalion kuya kuya kwamaitrenwa kuya kuya. VaGeza zvavari kuita, vari kuda kusunungura imimi. Zvichaitika ndezvekuti hatigoni kutaura, asi muchazozviona kana zvichinge zvatanga. Edzai kuti mugare muri vana vanokwanisa kuve vanokudza vabereki, vanokwanisa kuve vanoteedzera bumbiro renyika. Kana muchiona zvakadai, hakuna chinhu chingarwirwe nevanhu vakuru vakaita seVaGeza kurwira kuti ivo vave vanosununguka nezera ravaverere, kwete, hapana. Asi kuti vari kurwira imimi kuti muzove neupenyu hwakanaka. Saka musanyengerwa nemari, musanyengerwa nezvimuti zvamaitrenwa nazvo muground zvezvi muri mumatraining grounds amaamuri. Ichi chiratidzo chokukuratidzai kuti nyika ndeyedu, nyika ndeyevanhu. Ndiri kukumbirisa futi zvekare kune vabereki vevana ivavo vari kupanduka munyika yeZimbabwe vachipuhwa mari vachinzi zvakati zvakati, itai zvakati, endai munoita zvakati, kudhifenda urombo kuti nyika yedu irambe ine urombo, vachitidhifendera upfumi kuti nyika yedu ive neupfumi, vachida kuramba vakadi vakakuridzira urombo. Please, I'm very sorry, vabereki vevana ivavo, edzai kugara pasi nevana venyu nepamusana pekuti tsuro ichazorohwa nechigwenzi chayo. Ipapo hatitoda kukunyeperai. Ndinodzokorora futi, vakomana vebhodha gezi, garai pasi mufunge, nokuti kuchafambwa district by district, sabhuku nasabhuku, tichitsvaga kuti vakomana ava, mwana akaita izvi ndiani, vakomana vanga vari mune purogiramu iyoyo ndanani ndanani. Tichakutorai one by one. Muchachera musima. Kana musina kuchera musima pasi apa uchifamba pano panze, beware. Regedzai zviri kuitika. VaGeza, Comrade Nyoka yemabhunu nemamwe makurukota vari kutungamira kuti nyika yedu isununguke, regedzai vaite zvavari kusvika zvavari kuita. Isisu tovabatsira kuitira kuti urombo hwenyika yedu hupere. Tanzwa nekushorwa nedzimwe nyika, tanzwa nenhamo, tanzwa nekushupika. Izvozvi hatina kana chokubata. Vana chaivo vari kutambura, isisu vacho tiri kutambura, imimi vacho muri kutambura. Vamwe vacho pakati penyu ipapa hapana nemukadzi, hapana kana akavaka kana imba. Chikonzero nei? Hauna pekutangira, hauna mari yacho. Upenyu hwaakurarama vakomana, vana vedu muZimbabwe vaakurarama nechikorokoza, zvinove zvisirizvo. Isisu chatiri kuda ndechekuti upenyu hwenyu imimi musiwe upenyu huri hwakanaka, kwete kuti mari neupfumi hwenyika hunoenda kunzvimbo imwe chete uchinoungana kwevamwe vozodii. I'm warning you guys kuti vakomana vebhodha gezi, beware. Tichatanga nemimimi, toenda kuvabereki venyu, kana tichatanga nevabereki venyu tozodzoka kwamuri. Izvi zviri kuitwa izvi, musafungidzire zviri kuperera ipapo. Comrade Geza, tinokutendai nokukukurudzirai. Comrade Nyoka yemabhunu, ndinokutendai nokukukurudzirai. Ndini ndiri kutaura pano, ndiri chizvarwa cheZimbabwe, ndiri murwi wehondo zvekare. Ndapedza.